Regai titende Mwari panguva dzino nemukana wavatipa. Mwari vakatinakira. Ndi Mwari vakanaka nguva dzese. God is always good. So Mwari vachitibatsira nhasi ndoda kungotaura nyaya yekuti iyo having confidence in God in difficult times. Kuva ne kuvimba muna Mwari, or your confidence in God in difficult times. Tiri kurarama munguva yekuti vanhu vanovimba nezvinhu zvakawanda kuti vakwanise kusurvive. Vamwe vanovimba nengoro, vamwe vanovimba nemabhiza, vamwe vanovimba nezvinhu zvavo, vamwe vanovimba nemishonga, vamwe vanovimba nezvinhu zvakasikwa. But nhasi ndauya kuti taura kune uyo wandinoda kukurudzira kuti ave neconfidence yake muna Mwari. Munguva dzakaoma, you must have your confidence in God, or having your faith in God. That's where Jesus panotaura pana Mark chapter 11 verse number 22, 23 and 24. Jesu anoti have faith in God. So iva nekutenda, or have your confidence in God. For I say, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and cast into the sea, shall not doubt in his heart, but believe that what he says shall come to pass, he shall have whatsoever. So pandiri kuda ndepekuti have your faith in God. Pane zvinhu zvakawanda zvaunogona kuisa faith yako mairi. Unogona kuvimba nevanhu chaivo. Bhaibheri parati ngaatukwe munhu uyo anovimba nevanhu. Unogona kuvimba nezvinhu zviri around you. Unogona kuvimba nezvinhu zvakasikwa kudarika musiki wazvo. Unogona kuvimba nemari. But what I'm saying ndezvekuti izvo pane zvinhu zvinogona kutengwa nemari, but koita pokuti mari pano painotadza kusvika. But rega ndikutaurire, you must put your faith or your confidence in God. Isa confidence yako muna Mwari. I was studying and I was seeing kuti there are so many millionaires who committed suicide. And I realized that if money was everything that we wanted, that means that millionaires are going to commit a suicide. But why are they killing themselves? It's because money going to pane paisinga going to shika. Anzi inogona kukutengera mbeda, but haigona kuunzira hope. So what I'm saying is to put your confidence in God. Have faith in God. Whatever the situation that you are going through. I know some are going in tough times. Vamwe vari kupinda hardship. Vamwe vari kupinda munguva dzakaoma financially. Vamwe vari kupinda munguva dzakaoma in marriage. Vamwe vanopinda munguva dzakaoma even in spiritual life, even in church, whatever my position aungava nayo. But what I'm saying, put your confidence in God. Bible noti vanovimba naMwari, they that trust in the Lord shall never be ashamed. If you trust in God, you will never be ashamed. No matter the situation, no matter the hardship, you will never be ashamed. I can see Abraham putting his confidence in God. People were mocking him and saying, you are father of nations. Baba Marudz, how many children do you have now? And he could say, I was no one yet. And I have no child. But I have confidence in God. You must have your confidence in God. The Bible said if Abraham akafadza by faith. And the Bible said he staggered not at the promises of God through unbelief. Akaramba aine confidence yake muna Mwari. So my encouragement kwa uri pazuva ranhasi, uri kunditerera, uri kundinzwa, uri kwa uri, ndiri kuti iwe ivane confidence muna Mwari. Mwari is not a respecter of people. Avaremekedze vanhu, vanoremekedza shoko ravo chete. So God is saying, Jeremiah chapter 1 verse 12, ndakasvinurira shoko rangu kuti ndirizadzise, nekuti ndinosvinurira shoko rangu kuti ndirizadzise. Bhuku Psalms 89 verse 34 says, my covenant I cannot break. I cannot alter the thing that has gone out of my mouth. Matthew 24 verse 35, heavens and earth shall pass away, but my words shall abide forever. So put your confidence in God, knowing that God will perform every promise yakataura.
So ukaverenga scripture, just know that the one who gave that promise, who wrote the word, who inspired the writers, is more than able and is more than faithful to perform his own word. He cannot change like people. Those guys to have your confidence in God. There are people out ziva kuti vaiparidza against a lot of things. Some were preaching against whatever mari dzemumachechi kuti aiwa hatidi mari dzevanhu muchechi. But we see them now, they are number one kutora mari dzevanhu mumachechi. Why? People can change. They are people. But Hebrews 13 verse number 8, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. So I want you to put your confidence in God. Don't put your confidence in things. Don't put your confidence in your job. Mabasa anopera, zvinhu zvenyika zvinopera, machechi anobroka. Pane machechi mamwe kuna Europe akutoitirwa zvawo magames. Why? Akapera. But rega ndikutaure chisingaperi is God. He will remain and his word will remain forever. He cannot change. Dai Mwari vatibatsira. Put your confidence in God. Isa kutenda kwako muna Mwari. So Abraham, Bible note by Genesis 18, he was old and very stricken in age. He and his wife vachembera vasina hope, pasina kuti they vari mudhara nechembere, but vimbiso yakazadziswa kuna gogo nasekuru. Vakaonekwa gogo vazvitakura. Why? Because God is faithful. So as I'm concluding, I'm saying God is faithful. No matter the situation that you're going through, God is faithful. I've seen him in my life. I've seen him performing things. Zokuti unenge wataiwa apana apa zvapera. But God is more than faithful. Even if you are sick, even once I know this is cancer, aicharapike. Mwari vanorapa, and with God nothing is impossible. Even once I was situation yako aichagoneke. I'm saying there is God. I like the words of Daniel when he said, but there is God in heaven. Confidence yondo inongodiwa hiyo. Kuzoti kuna Mwari vanogona kupindira mu situation yako. Don't lose hope. Have your confidence. Pray to him in faith. Wovane kutenda muna Mwari. Wozoti I akapa vimbiso is more than able to perform his promises. So whatever situation that you are going through, Bible says silver and gold is mine. There's your Mwari. Awisi confidence yako muzvinhu zvakasikwa. Isa confidence yako muna Mwari. Ndiona vamwe vanonamata vachirumbidza, vanonamata matombo, vanoisa confidence yavo in matombo, vamwe vanoisa confidence yavo muzvinhu zvakasikwa, muma angels, vamwe vanoisa confidence yavo muvanhu, vamwe vanoisa confidence yavo muma leaders. But rega ndikutaurire, put your confidence in Christ. Isa kuvimba kwako muna Mwari. Have your faith in God. Even in difficult times, Mwari vanopindira vakatokupa answer. God bless you so much. If you are having a challenge, I want you to enter in your room. Just close the doors and pray to God in confidence. God is ready. And the Bible said in the book of Mark chapter 11, verse number 24, whatever you desire when you pray, believe that you receive and you shall have. Believe that you receive and you shall have everything that you have asked for. God bless you. God bless you so much.